bebotangisa kushera kuti mvura tipedzare ngoudiriza kwachona yama. Toedza Shazi, at least totombospenda time tese Shazi. Ndokuti zvinakidzeka. Like I told you, the surprises are not going to end on the teddy bear. Oh. I have a lot more. What else do you have? I got a yogurt for you. I got a yogurt there. I can't do it. Baby, come on, kind. Baby, can so jack. I think I'm baby bravo. Kunyara Shazi. Because it's from Waroy, baby. Haya, sasa ndo mashura aya. Nemkom, swa mvura iri kupera mvura muchitambisa mvura kudai. Apa muri kutora yogurt yandatenga inini muchifidha uyu Mishi uyu. Usandijairirewo Mishi, usandijairire uri kuzvinzwa. Sorry, she paid the yogurt yacho. Sorry, baby. Oh. Baby, shinyarara kwaona basa wanti. Sasa cheme, baby. Oh, chipesa kwa yogurt yacho. No, I'm okay. Baby, can please. It's okay. Ufunge ndo magari angu panapa iwaya. Sorry, baby. Uzondosha kuti sisi makonda kamatadzirei. Baby, sorry, can. Shinyarara, baby. Big girls don't cry, okay? It's life. Big girls don't cry. Okay, but what more ukamaudza kuti ndo situation iripo? Tungoenda, baby, katinogara edu. It's okay. Sorry, baby. Ngatideredze edu tepedza tisati tasomudza mene mutaure. Inini zvekutaura. Wanchaire zvekutaura ndezvikwanise. Zvekutaura hangu inini handizvikwanise. Oh, baby. Oh, please. Oh, my God. Oh, what happened? Oh, Sorry. Oh, my God. I'm not worried, baby. Shame. I'm really stressed. Baby, come on. Why are you stressed? Look at the way she's treating me. Baby, sorry. I told Maybe she no longer wants me here. I think as I'm saying. I'll see. Let me think about it. You know, marriage is not the only solution, you know. Yeah, I know, baby, but you're in love. Sorry, baby. Wakukwara manje, baby. Moyo wangu unaenda kule manje. Shumba. Iwe, chibone. Sikakupi tichidai naye Shumba. Maitani. Ini nyama dzangu hadzichatombonzwa kuda zvese izvozvo chama. Mastress akandowandira this time. Zvakandowandira zvinezvi. Saka dzimwe nguva manje unoluza kana feeling nenyaya yekuti unenge une mastress. Saka unofanira uri panzwisisawo ipapo. Dzimwe nguva kana une stress handinoziva kuti unenge uchido enough rest. Kwe mungugutira kupi kai? Asi mungugutira kuna Mishi kai? Wati? Handitomboda kunzwa uchitaura nyaya yaMishi. Uri kunzwa? Mishi akutadzire chi? Mishi akutadzire? Siyana nezita rekuti Mishi wanzwa? Handitomboda kunzwa uchitaura anything bad about it. Please, usamuinvolve panyaya yedu tiri two. Mishi.